Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Segura japo. Alhamdulillah. Sibu magadizi. Sibu magadizi. Anditika. Maya kubako. Aiwa zvinokudzwa kubako kune ruponiso. Amen. Vanotenda mazviri vari kupona. Vasingatende mazviri vachiri kungochaya foni. Kuti zvinoita. Segura. Ajabola. Naro zuva. Alhamdulillah. Zuva hakuna ngomarobe. Mwari nemadzimu. Ndakanzwa tichikura. Kusvika nsi parara menambuya nehandara sekuru kagumi. Hapasina nzara. Shona yeno ninakidza ngomarobati. Mararamiro akaita ambuya nehanda. Vaiziva gore renzara. Kwaigona kuti kuchiyawiza mondolo yaitala kuti goro rino rakuna kumira zvakanaka. Saka isusu tazotungamirwa nezvitendero atizive kuti gore rinde rakamira sei. Asi kune vanhu vaiziva. Ndosaka makaona kuti hurumende muno muZimbabwe nekukura nekusangana nevemachechi vakazonyora bhuku rinonzi Scripture and History. Saka alhamdulillah, the whole of Africa kune bhuku rinonzi Scripture and History. Alhamdulillah, nekuda kwenyaya yekuti nzvimbo nenzvimbo, nyika nenyika ine vatongi vayo ende ine utungamiriri wayo. Saka utungamiriri ndimadzishe nemondoro. Ndinotenda. Anditika. Ndinotenda pane chiso chandiri kuona apa chino chandinenge ndaziva apa Sekura. Ndizvozvo. Anditika. Zvamira sei? Inini kana chiso chayo chiri chinyowani ndinoti chingoma ndichizive. Asi kana paya chiso chamakambosangana nacho chikuru kuti chine nawo nenhoroono chadzoka zvakare ndinofunga kuti ndichakuudza imwe story pakupedzisira. Asi kana chiso ichocho chauye kuda kuti chava nenhoroondo yachena. Nhoroondo ininiwo ndotomirira nhoroondo yacho ndinzoti ko takamboita uyanga werudzi bosi chiso chamaona chazoshaudha atikuziva. Anditika. Aiwa tinotenda. Vanhadzi vakapfeka hembe tsvuku. Makadi? Tinofana makadiwo mwanangu. Tiripo mandiziya. Ongo. Anditika. Aiwa tinotenda. Taona nhasi mauya makabereka rimwe dzinza kana kuti ukama hwakamira sei? Imhuri. Imhuri asi makamira sei? Vari kumapeto ndibambo. Anotevera yezvanzi yangu. Uyu mwana uyu ndari kuseri kwemwana. Anditika. Aiwa tinotenda. Mai vakafamba vakaenda kurufu kuhama dzavo. Vangade vari pano. Anditika. Ukamonya kubereka. Alright. Semarevera makamboita. Saka makanovati chii? Pakuya makauya muri meka. Ndakandovasvitsawo shoko rakabva muna vakakunuko. Makanovati chii? Nokuti akuzokonfirma kwavari. Shoko randakandosvika naro ndekunga iwani uriziva. Remadzudzu ari kunetsa padiri. Pindirai mubvunzo. Ndoda kuti tiwirirane nabambo nehanzvadzi yenyu nemunin'ina wenyu wamanotora. Shoko ramakanovaudza kuti handiri kudarira Sekuru achapola pamusoro pemadzudzu angu zvabuda mudare ndezvizvi nderekuti chii? Shoko randakandovazivisa inhau yeupenyu hwangu nemamira hwakaita pari zvino. Nokunetseka kwandiri kuita nengozi. Nhau yacho ndimwe ndakambovati varondedzere zvandakasangana nazvo kuno. Ndobva vati aiwa zvakanaka regai tisvike. Tatoone mazuva tichisvika tichidzokera. Alright. Pakanaka. Baba makadi zvenyu? Tiripo tsano makadi zvenyu? Handitika. Iye hanzvadzi yenyu kaya? Makaona yauya? Handitika. Yakasiko kuti ichii? Nemadzudzu anga agara aripo nenzira yatakanzwa kuti mukwashasha ikasati tasvika kunhamo kwacho zvaingotaurika pamariro ipapo kuti hapana kwazvadai murume nemukadzi vakarwa. Asi murume akazokurirwawo rwendo runo asi ndozvazviita zvazokonzeresa kuti asvike mukushaya. Saka madzudzi ewa angoramba aripo paanekanguva zvinhu zvaitika tichingozvinzwa kuti ndozviripo. Upenyu hwake tatinahwo mumwoyo wedu kutiwo upenyu hwake anga ari munhu anga achingogara achingonetsekanawo achingorwisana nemurume achingova nemavanga omboya udii omboya pamba. Ndobodzokerwa kumusha ikokoko ndinoona ari pamba pana baba futi hato ko munhu adzokazve uichii zvazodai
ndombombowa advice kuti wako wangu wadii kuchingosiyana nazvo wakugara pano pamba akati aiwa ndine vana vazukuru kuzodii aiwa zvichanaka asi zvakazosvika paunosvitsa pamadzudzi iwayo yatina vanhasi kuti akazoyawo kuno nyaya iyi kwese kwanga achitenderera anga isingabatwa asi paakazoya pano mabva angotsanangurirwa nemo batamubvunza tikati handozvawasangana nazvo zvikanzi handemunozvizwira ndo matsanangurirwa andaitwa chaiwo chaiwo kwanda ndichienda kuya kuya masingasangani nazvo asi madzodzo aripo handiti alright ndisati ndadzokera kuna sekuru regai ndikutsanangurirei havana kutsanangurirwa kuti ndo zviripo mhepo yakabuda pane hanzvadzi venyu ari mukwasha wenyu ndokutaura kuti wakandiuraya mushure mekunge tatase tichirwa wakandidhonza sematsanangurira amuri kuita handiti ini ndokuzita se ndokuzotsakatika mhepo ndo yaitaura pane hanzvadzi venyu ndokuibvunza kuti ko zvino chii tiri kudiwa zvakanzi ndoda kuripwa handiti ndoda kuripwa ndokuita hurukuro paya asi kutaura kwaita mukwasha wenyu naninga akasina kuroora haana kuroora handiti ndo paakazenge akunetsana nasekuru achinzi ko iwewe urikuda kuripwa sei asi kutotaura naweyo kuti wakanga usinawo kuroora mumusha umu sei ndokutaurana nemhepo yavo vachita se vachitaurirana handitika yaisa madhimanzi ayo ndo pakazoenda mhepo hanzvadzi yenyu ndokutsanangurirwa nekuti yakatoya muno ichiti ndine dambudziko rekuti murume ari kunditeera akafa ndo dambudziko ravo naro muno vachitogara muno vaitomuti ushu ari pano kuzosvika mhepo yazita se yazouya ndokunetsana nasekuru ndokutaura nasekuru ndo paakazoya kwamuri kuti aiwa iwe ndaunoya nemhuri yekwenyu vazvinzwire vega dambudziko riri pauri poona kuti pangagadziriswe sei saka ndizive kuti akakutaurira kuti mhepo yakabuda ndakazodzwa kuti mhepo yakabuda kana kuti akati chii zvemhepo akataura kuti shuwa mukwasha wenyu ari kunzi ataura kwandiri ya kwenguva yakareba asi nhoroondo yacho ndiyo inochitiwa handitika aiwa tinotenda sekuru achapora alhamdulillah riri munzeve iro muri yauya ngomarobe chinhu chidonakidza chekuti ini ndinogara ndakaudza vanhu ngozi haina rinoti mhepo kana yauya pamunhu ikagara pamunhu haigare pamukoma haigare pamunin'ina haigare pahanzvadzi payasvikira ipapo ndo painogara rega ndita tichiti rushingi rwese rezimbabwe kana kunze kwenyika rinotinzwisisa ngozi kana yagara pamunhu mumwe chete isusu varidzi vematare kana kuti varapi nyangwe mukaita sekuru vapi nyangwe mukaita sekuru vapi mhepo iyoyo icharamba ichitaura pamunhu iyeyo so ava nhasi vauya nababa baba ndio musoro weimba mwanakomana inyaya yekutungamirira baba asi chinhu chinodikana kuziva kuti baba dzinza ravo rinoripira sei ngozi asi ngozi haina dzinza ngozi inodzokera kudzinza raro yakaurayiriwa kuti toda kundoripwa mudzinza redu pavanotaura kuti toda kundoripwa mudzinza redu inhau yekuti vedzinza rekwake vanenge vakamumutsa kuti iwe uchienda kune munhu akakuparaza so munhu iye akakuparaza ukadzokera kwaari ikoko kunokwacha kuno kutozotaura zvatinoda kuti akakuurayira chii so inguva iyoyo uyu mukadzi akauraya murume nekuda kwokuti aimudhota zvemuchirume mubhulukwa inhau yekuti mumuri umu magara mune mhepo irimo iri kutenderera saka munhu zvikasangana munoona ndikutaurira komarobe inini ndikavakodzidza kwangu kune ngozi ndikange ndasairirwa mhepo kana kuti mhepo iye ngozi ikayamandiri kuti hande tonouraya munhu ini ndinotonzwa ndega kuti izvi zvakuitika izvi zvamiedzo izvi handidike even munhu akanditakurira maproperties kana akanditakurira kana akandiurayira kana akatouraya mombe kana akatopwanya motikari ini ndega midzimu yangu inondudza kuti no iyi property imhepo iri kutendera pauri saka ini ndinofana kunzwisisa kuti zvairi mhepo inini semurapi kana semukumbiri wematari ndinoipedza sei mhepo iyi kuti isatangire patiri saka mudzimai uyu haagoni kuiramba ngozi nokuti mudzinza mababa ava ngozi yagara irimo saka yanga ichitsvaga pekukwira munoona kuti kune tsumo inotaura kuchiblandaya kuti
konzaka pasi kuti kamwamba katsike zvadzigadzira zvepasi kuti zviri mudenga muzvidziwa nepekufamba nazvo. Saka baba havana kugadzira mhuri yavo, ndosaka mudzimai ngozi baba vazive kuti mumhuri mavo ngozi yakazopinda nemwanasikana. Zvoreva kuti paari kana hanzvadzi kana munin'ina kwete vana vakuwasha, hanzvadzi kana munin'ina woziva kuti vane ngozi mudzidza imomo. Asi ngozi iyi haina kutangiwa nevanhu varipo nhasi, yakatangiwa nemadziteguru yavo. Aya madhala yaitsvengira kuchechi wendoti ini ndikuenda kuna profeti ndiki profeti vanokuti we cast demon out, but ngozi inonofuratira yomira apo yotati unondidzinga madzingiro ewaya, ini ndichida mukadzi. So mkoma Robe mukaenda nguva ya Oktoba, Novemba, September, area yemuzarabani kusvika Mandarweni vanoimba makwiringondo, panolidzwa kangoma kachikikirikirikirikirikiri. Mukasvika ipapai mukabvunzisisa munoona kwakavangiwa katsusu kunze kweyadhi, kureva kuti hasi mwana wawoyo. Vanotora doro vonomudza kuti Sawira, pawakapinda musha munomu wakapinda tisingakuziva ere tatisingakudi, asi nekuda kwokuti takakufundzisa mombe mumusha medu takuitira chivanhu chedzidzere kwako, asi izvo hatichiziva, hatina tudzidii. Vane zambiya mbiri, mingani pfuko 2 kana kuti 3 kunze ikoko kweyadi ikoko wozvinengetera ikoko. Munhu uyo wengozi uyoyo anogadzikwa pasi apa pourayiwa mbudzi kana kuti mombe, ropa racho rogezeswa munhu mupi uye nokuti ngozi vemhuri vese vanenge vakabvuma kuti ticharipira pamwanasikana uyu. Zvino nhasi dare iri mukoma Robert ndene mudhara uyu kuti anoti kudii mhepo yabuda mukati memhuri yake. Ndiye anotaura kuti sekuru ndauya pano kuti ngozi iyi payakabuda mukaibudisa ngozi, inini sekuru ndofamba sei? Kudzidza kwedu taideketera vaiuraya huku here, vaiuraya mbuzi here, vaiuraya mombe, kana kuti ivo nemwana waukomana vari kuenda ngozi ipa vakataura vari kuenda naye kudzidza kwano kuti yakataura kwainofa. Saka baba ava vanovhuma here kuenda kundoripa ngozi nokuti inoda kuripiwa, yakati ndiripei ndidzokere kumusha kwangu. Handiti hero baba aiwa mashoko akanaka tinoyatambira izvo komana zvekutaura. Izvi ndinozvinzwa, asi chinyunyuto chedu ndechekuti munhu uyo kuurayiwa kwake kwakusiri kuwandirwa, uyo aitozvinunura mukuru Aizvinunura ndiye ngozi chii? ngozi mweya wemunhu akafa. Munhu anouraya munhu kucheka nebanga pakurovana, handiti wakundu washandisa banga munhu ofa, moti kuzvinunura. Alright, kana muchizvinunura ngozi muitore ndenyu. Kana ichitaura kuti ndichaita sei, siswenyu achapedza iwo watari kuzvinunura. Kana kuvanhu vese avazvinunure, munhu wese uri kudzoresa chipfura nepfuti vaya handiti vanenge vari pari pekurwisana, asi munhu uyo kamuti po nepfuti ziso rake mboni izvi ikakukutadisa so kuda kuti achakutevera kunosvika kwa munoziva. Regeti kutore musataure mashoko akapusa baba. Aya mashoko amataura mashoko akapusa pamusoro pengozi. Kuzvinunura iye munhu akafa, saka dai akazvinunura akalegere kuuya kuenda kumba kwavo iye zvinunura. Apo tongoti pakutaura chaiko kana ngozi yapinda mumusha yatopinda waiwa urwere hwapapi wamusha wamumusha. Saka kutongoteedzera zvairi kudii zvairi kutaura ndiko kuti tikunde, hatichafaniri kuti tipikisane neimwe. Saka izvozvo ndo zvinoita kuti ngozi yenyu ipere. Mhepo haifaniri kupikisana. Iwe dzikama tine matare yedzidzo rekwako. pamwe ida kuti ana tizvara. Alhamdulillah. Aiwa tinomutsana. Handiti Akagara ari mukuwasha wangu. uda kuti ana tizvare. aiwa pambacho ndini ndikutovhunduka. Ndotovhundukako asati auya zvake. Pane zvandikuona. Kana achitizira vari pano handita Anopota achiuya. Zvakabata. Zikama. Alright. Saka manzwa baba mawiri akaita mhepo musha menyu. Iyi mhepo iyi uyo azouya pamusoro pekumutsiridzwa. Saka munoti kudii abutswa munhu amusha menyu tomuita sei? Anoda kuripwa kuwasha. Inini mukuwasha ndamutambira otaurawo zvaari kudii zvaari kuda.
zvaari kuda kana ndisina oba ndoti pawataura inhandira konkwasha chi mkwako ne mukwasha mukoko mkoko zvino mkoko zvawada kumorate zva rakuda mambo kadare rakadare rakuda mambo mkoko ndo akuti nini makandiuraya ndakadzodzwa zvombo nemwana wenyu ndauda kuripwa ko iye mwana wenyu mkwasha wenyu wacho mwana wenyu wacho anga akaroora here anga asina akabvisa tsvagirai kuno asi hatingamubatiri ipapo nekuti ndiye akatangirwa kuurayiwa anofanirwa kunge akumberi kwatiri nekuti anga achabvisa pfuma yangu asi akabva atangirwa nani nemwana wangu akatangirwa nemwana wenyu kana kuti mwana wenyu akagarwa nengozi yagara iri muyemadzitere mwana wenyu ana kutangira munhu tiri kureva kuti kandiye akamupfuudza chishona chakaoma asi sekuru vari kuti mumusha menyu imimi hongu mwana wenyu akazoita zvaakaita nemurume wake mumusha menyu mune imwe mhepo yeimwe nkosi irimo muneziva here taingonzwawo vabereki wangu vaizvitaura agara imba idzimezve kuti kataura neni ndinamataura naye pasi saka maimbonzwa here ana baba vaitaura kuti mumusha menyu mune ngozi zvaitaurika izvozvo yainzi ndeyani zvaingotaurika zvingonzi kuiatinaitika here kunana baba vangu saka kuti tinyatsoziva kuti zvakafamba sei kuti tinyatsoita nhoroondo chaizvino kuti ndeyakati chaiyo chaiyo anga pasina kuti musha wedu wakaita sekuti kurei kuti vanhu vanyatsoungana vanyatsotaura nezvazvo chaizvo apasati pamboitwa matare acho asi kutoziva kuti musha medu mune zvakambobatwa aiwa amirira timirire baba bvunzo wangu baba wangu vari pakuti mumusha menyu sekutaura kwaita sekuru vari kuti ivo makambonzwa here nyaya yeimwe ngozi yemukati medzinza rekwenyu takainzwa yaitombobikirwa vachitamba ngoma ichingobuda ichitaura zvayaidini zvayaitaura mamwewo tikabika yaisabuda zvichingorova zvakadii zvakadaro payaibuda ichitaura yaitichi yaiti iyo inini ndiri mukuwasha mumusha muno kuuya kwandakaita mumusha muno kuti ndiite mukuwasha makandipa mwanasikana kuti mukadzi wakura kundishandisa kwamaindiita asi ndichazokuudzai zita rangu nekudzinza kwangu kwandinobva saka haina kuzombotaura aiwa zviri kuramba zvakangodaro zvichinetsa pamwe zvichingobatawo kuvana pamwe zvichingobatawo kune imwewo imba tichizodzoka tangonongedzana mukudii mudzinza umu hayo dzakunetsa idzevakwasha dzanetsa ana baba vane dzevakwasha imimi mazvarwa mane dzevakwasha kuna kuti vana venyu zvikasagadziriswa amen zvinoita zvavakwasha so sekuru vari kuti poitwa sei ndo mubvunzo wavo wanga uri kuti kufunga kwenyu poitwa sei sekuungana kwataita tautoisa musoro pamwe chete nasekura wotivhurirawo zano rekuti tingaitewo sei kuti tipedze dambudziko iri handitika ndo zvatavinga pano aya zvinokudzwa wotivhurirawo bhara rekuti fambai makadai dambudziko renyu ridi rigadziriswa handitika oyo sekuru apa vari kuti tinoda mazano kubva kwamuri ini mazano hapana mazano muridzi akapakate zano kuti ndinoda kuripwa ndikaita munungudzirwa mukoma Robert toda kudzinga ngozi hapana zvandikunyeba toda kutaura chokwadi ngozi ikuti iite zvakanaka kuripa saka isu tichadaidza ivo vava nemburi yavo todaidza ngozi yavo tichagara pasi todaidza ngozi yavo yotaura zvainoda kuripwa ende uyezvo zvichienda kunani uyu yauya ngozi yemurume uyu yaye yechipiri kune ngozi yekutanga isina kutombobva yaripo yamazete
mukadzi uyu nekuda kukupfekwa nemhepo iyoyo semunhu aigadzikwa pasi pamabhonde parukukwe nhasi uno yabudikira saka kurati mumusha mamane mitumbi mingani saka paakuda kuchenjerera saka ndinongoti ndichatora nguva yangu kana vakakwanisa kuzowanika panguva yebira toona kuti tiri kufamba sei nematare avo tovhura gwara tofamba mune zvakanaka alhamdulillah andiriya aiwa mashoko akanaka tautodzinamira nasekuru ava kuti vatiudze kuti itai so fambai makadai fambai makadai fambai makadai kuti gara renyu ridini rijeke isusu kana musoibira tinotouya tiri panguva yakaoma chai tinotodini hakuna anosara matambura hakuna anosara anditi mazino mukana arupera ndatambura anopera sei mazino aringodonha handina zivo ndatambura andiriya aya pakanaka voita sei apa sekuru Tune in to Zim News Bit TV. mudarira sekuru achapona hongu kutanga kuya shwa uwa mabva kupi ndabva muno mwarare mwana mega hongu manzinani kuna sekuru achapolo ndakangonzwa mbiri yavo vakonza mbiri yavo kubva mwarare mosomo chipotaurwa nezvavo handiti tikadika ichisvike handiti chichanetsa madzudzo eupenyu mazuzo neupenyu ndandiri kubvunza kuti madzudzo yakatanga sei muno munenge mune simba muno zvandakunzwa ndichawisisa giant ndichawisisa zvandakaita ini murume wangu akafa ari makore maviri afa chakamunetsa takarwisana ndandiri vakadzi vaviri pabarika ndobva tarwisana nenhau yemari murume ashanda kukambani yaigadzikwa upfu kuna uivevu ndokuzomira nokurwara saka kune mari yakabuda yekumashure nenasa ikabva yapuwa mainini nikanzi unofanwa kuenda kumusha kuzakau ndikandakakupa pfuma yako zvese zviri kuzakau indikutoenda kakauimba mubaro yopuwa mainini ndosara sachandi nacho saka ndozodii saka takarwisana zvibhakera chaizvezvi zvibhakera zvekuti iva ngwari vaviri ndirwai nemukadzi mudiki saka ndatoona ndakudzviwa ndakufa ndakabva ndibata mabhora epakati yake murume ndobva adonha ndobva ndofira kuchipatara saka aenda kufira kuchipatara hono yakamuka hama dziri kuti iwe ndiwakaura chi murume hama yedu kai rufu wacho rwakatanga efirimu zvaitonetsa vachiti iwe ndiwakaura chi murume iniwo kumhepo yemurume uyu sanditevere anogara achingonditevera murume wacho izvezvi zvaanogona kutongosvika chirunguva ndiona kuti ndiye atosvika anogara achingonditevera murume uyu achingonditi wakandikuraya udza hama dzangu zvawakadini zvawakaita asi ndakangotaura kuti tisangorwisana ina ndazvandakambomita ndobva ndamubatawo mabhora epakati tirwisana ndobva ndofirawo chipatara pamimaini yangu ndokapedzisa nandingachasaziviwo kana kuri kufa kwaizvozvo handingazivi asi ini ndatirwisawo kuti dendewana ufuma yangu yepano pasi yandakashandira ndozvandairwisa ini hazvingatorwikana mainini ndiripo ini ndakashandira ndakaita naye vana vashanu vakomana vaviri vasikana vatatu mainini ava vainzi chipo vakaitawo vana vaviri vasikana voga asi ndosikwa zvinhu zvese ndokunyemura saka ndomadzudzi andavya vakurini chandera ndiani manje iyo yangoteera uyo achingondikisa imwe ani murume yangoteera anzani murume wacho hanzi tapiwani hanzi tapiwani govere saka kwasekora chapola maingini nhau yandavinga kuna sekuru ndakangonzwa mbiri yapo ndoda kuti vandibatsire mhepo inonditevera ika nokuti ndine dzimwe nguva dzandotoona ndisisina hanzu yemukati tatoshama ndisina kupfeka dzimwe dzonguva ndopepuka takashama mwiri wangu wese hembe dzakadambuka dambuka ndorwadziwa achirana neni usiku zvandisingazivi ndinowo ndichataura naye kana ndichawira naye handina ndoda mutora ndayadaro kuti sekuru vandibatsire asi
nyenyu mukuiziya zvokuti takanetsana ka ndataura ndokubata mabhora epakati pekunofira kuchipatara saka akaureva nani vakangoti havo ndinizvi vanani ivo hama dzachozve asi hamusirimi taingorwisana zvakazongouyawo tototi zvakatozongouya saka moright murume ari kukutirai ari kuti chii ari kuti wakandiurayirei saka muri kuti tichichira ndini ndakauraya hongu ndatonetseka zvokwadi ndini ndakauraya aiwa tisina zvokumanikidzana tisatotombera kana kuna sekuru muri kuti murume ari kuya kwamuri achitiudza hama dzangu chokwadi kuti wakandiurayirei imi muri kuti chii ndini ndakatouraya murwisa romwe handamboziva kuti zvichadai taingorwisana wanobvana kwari mabhora epakati ndibva ndofira kuchipatara saka right murume ari kuti enda unoudza hama dzangu chokwadi kuti ndimi makandiuraya saka endai munoudza hama chokwadi ndataura vasi kumbondiwa vasi ndatotiwo ndinopotaura senyaya asi havasi kundiwa munotaura senyaya kana kuti munofanira kutoenda nedzinza rekwenyu muchiotaura kuti nditauya nenyaya yakadai vekwangu vakazviramba kuti vakati murume wakahana kutibvisira kana pfuma saka tisvikiko alright madzudzo kwangu kwacho kuti vasvike vabereki vangu vataure nhau yakusvikiki chikonzero inandi havachatowirirana neni vanoti murume uyu kusvika pakufa asina kubvisa pfuma kureva kuti ndiwe wairambidza murume uyu kuti asaya nepfuma saka ndadzungaira ndichazondodi zviri kuonekwa sekuru ya muzukuru ane nyaya yake akabata murume akabata murume ya ngomarobe ichi nechinonakidza madzimai havateereri havanzwe madzimai vane musoro vane pfungwa madzimai vanozvitonga madzimai vanoita zvavanoda zvinodare mukomarobi rasvika pakanaka amai vabata murume mabhoro pachibhuranda tinoti mabhoro handitika hanzi ndabata mabhoro epakati mukadzi uyu aiziti nini ndini murume achiti ndini asi zvisinei hama zemufi dzakati aiwa ka rega tite ti murume handiti murume ari kukukwenya ari kuti iwe wakadiita sei anondinetsa anokunetsa ka ndokuti rega timuti kana hama dzake dzakakumutsira iwe kuti iwe mfanjimuka kana wakafa ukamuka akakumutsa ndiani so uyu mushonga watikutaura nawo kuti mushonga uyu iwe waidzoza makola zvino mhosva yopera sei yangu watiwangozi here kana kuti wamuka kuti toita sei newe pamusoro peupenyu chikonai munzwa murume ngaimunzwe zviri pano ndizvo mukadzi akaturu fane zuva ndomubvisa hanzo mukati ndichimubata manderoga iwe usvika kubvisa hanzo wangakamira mushere iwewe ndakata zvakanaka kari mukadzi wangu hana murume achamuda ito zvinezvi kosaka iwe hama dzake nganodzimu
ndakamuudza nedzangu dzisingataure ngauye pano akuudze zvakandiita ngakuonedzere zvose nenyama dzangu zvakandiita ndokutoti ndigone kuwirirana naye zvandiri kutoda pano varume ndikutoda mombe 10 idzi tapiwa ndoda kuripwa lakuripwa iwewe zviri kunzi wakwanisa kuroora asida kumhanyira zvemombe 10 tsvakira kumundakaendese kuroora hereko ndikapinda mumushaka mombe dzakawanda handikwanisi vakachaja mari zviru 6 30 ndo dzavaida kuroorwa nadzo ka aiwa vakati voda mari zviru 6 asi hauna kuroora hauna kuroora uda kulipwei hosha yakaita nekuti vakandiuraya ai wakatanga waroora vakandiuraya ndisina mhaka tanga waroora handina chandinoita kana ndisandaripwa varume ndiri kutambura Saka- vangu pasi pano vari kutambura tapiwa makaita vana vangani 5 saka iwewe uda kuti mari yaunenge waripiswa wozonorooresa nditangira ipapo tototanga ipo panapa ndomatiri tototanga pano yatitange pano shungu wakapondwa ukaurayiwa nemukadzi wako utadzirana kwenyu wauda kuripa mazikutu kuti emombe iyoyo zvinokupisa iwewe vatatu vaunganidza vakaunganidza ndotora nepakati ndovafura kuti uku nekuku ndekuti ndimuzoro saka noti azvirore ngaatoita saizvozvo kusvika asitapiwa kana ndiwo yatitaure pachirume pana shiwa makagara makore mangani mukadzi wakati notora futi mwe mukadzi wechipiri kuda kuti waikwanisa kunoroora wanga usingadi kuroora mukadzi andishungurudza akushungurudza kanotora mukadzi aindinetsa ainetsa mukadzi ainetsa aita sei mukadzi ainetsa aikuita sei aishungurudza godo shanje mukadzi mudoko zvainetsera izvozvo zvakandiurayira izvozvo vana vangu vari kutambura pasi pano aiwa hanzi iwewe inzwa tapiwa mari yabuda yekwawaishanda wakamunyima mukadzi uyu wakupa mainini iwo wakumutenda kumusha ndakamupa kuti kumusha zvipfuyo nembudzi nemombe ndo zvake iye ndokuya muno mutaundi ndokunetsa mutaundi muita mukadzi wangu mudoko ndokuya ndokundiuraya saka munofunga kuti varume demamurimi maifana nazvo here daitanga tisi taibhalansisa patakapiwa mari yepenjeni kani kadaita kanobvisa mbichana kwanatizva akamanya kundiurayisa ndaronga ndaida kuti ndivaronge reveso vari vaviri ndivagadzirise vari vaviri iye ndokumanya kurwisana nesa ndadii akatimanyira asi iwewe tapiwa imbomira iwewe tapiwa uone kuti mhepo dzinonogona kupa mhosva mudzimai mudzinzare kwako neiwewe nematare ako handiti matare aya ndeyedzinzare kwako ko iwe wazomupotera semukadzi kuti umukanganise chiraramo chake ndiyana kumutsa kuti uye pamudzimai apa hama dzangu dziri kundimutsa dziri kudzokera kwakaurayiwa zvakabva zvino tiri kuti iwe udzokerewo futi kuhama dzako ndibatsireiwo ndikwanise kupedza vana vapi batsirei ndoda kuwapedza vese ndichara vapi kana vasina kundiripa aiwa ndo pari kurambwa ipapo kuti iwewe pakai saka ndibatsireiwo ndoroti ndingaita sei ndibatsirei vana iwe wakazarise munhu kusvika ka5 no kana sendi redanga remombe sandakagora ndizvozvo ndakabvisa tsvakirai kune ndakapinda mumusha kai wakabvisa mari tsvakirai kuno ndikabvisa kai wakabvisa mari tsvakirai kuno shoma shoma mari tsvakirai kuno inobvunzwa saka nhasi ndo yava kuti mombe 10 kopi ndakapinda mumusha aiwa tapiwa sadaro dzora mwoyo wako aiwa dzora mwoyo kwandiri handazororoka kwandiri ko mukadzi haana zororoka mupenyu ona kachakuitika kune mukadzi hama anatezvara vako vakuramba mwana wayo vachiti iwewe ndiwo wanga uita kuti murume wako asayozobvisa pfuma saka ndodini mudzikisa mbichana mari yako dzikisa mbichana mari yako kana maita basa iri murimi ndinodzikisa kana maita murimi mandibatsira chimuudza yaudza hama dzangu vauye pano ndaigadziriswe kana murimi azviita ndinogadzirisa asi pari zvino ndechakagumbuka pari zvino ndechakabatikana nenyaya yakaitika ndakaurawa ndisina mhaka mhaka ndiyo yokubvisana mhaka iripo ndeyekuti mairwa wongutairwa zvino pamairwa hapana nemhosva iwewe vanhu vakumutsa ndakuti kudzosa kuti mwana yawane zororo ndozoitwa sei zvinozoita iwe uenda kuhama dzako mondogara pasi dare remusha wenyu modaidzana kwamakadorerana pane kuti umutswe uramba uchidzudza mwana womunhu kana muchindibatsira muri nekuti handina zororo varume ndira kubatsirwa ndiri kutambura anatezvara da pfuma yavo hongu wakafa zvisina tsarukano hongu nemudzimai wakafa muchirwa asi pamombe dzawandisa iwe uchiziva kuti wakanga uine mhosvawo
ugone kuripwa mombe 30 iwewo usina hanzi makugumi nemombe imwe hauna kubvisa mombe unoti dzinobva dangarani ndibatsirei murimi zvisunungurwa haye watiramba takatapedzerana newewewe wasunungura iwe mozvemoso iwe uda mombe 10 watadza kuendesa mombe 1 ndibatsirai tapiwa tamitauri asi ngozi dzisadara koma iwa unabvisa kana mombe 1 iyo mapolo waona ti iyo mapolo yacho haana kusevenza haana kubhadhara wakuda kuti mapolo yabhadhariwe iwo pawaberekesa kone umwe munhu nemapolo iwo hauna kubhadhara hauna kuona ndibatsirai aiwa vedzinza rako akapusa newewe dzokere kuhama dzako ozokurukura iyi nawe inokurukurwa yauna chaunotaura kuti unoda kuripa uripwe asimbomira uda outside ndo tinonzi turande toti kunomutsa mhepo kuti zanzi dziende unosudza munhu kuti adzifamba nemhepo iwo uchizozva kuti iwe hakuna kuroora hakuna chiwada mombe wakuti noti mandakadonzera mabhola acho ane basa reiwo mabhola acho angasina kuroora alhamdulillah oda kuti ubhadhariwe kwai munobatireko varume mabhora notipedza amai kuchenjera kumwe muchenjere mushe manzwa nawe yakunetsa mukati medzinza ndeenyi imimi ndimi makadhodza murume muchizviti ndinzaro sopa kusanzaro ipapo nhasuno yamadzidzo nematambudziko zisiye amai zvamakaita izvi ende munogeza mishonga every day muite 7 days muchigeza mishonga muchimuudza murume wako kuti asadzoke pauri ende uchideketera matare wayo usage kutere undu uchishandisa mishonga iyoyo mutandangozi uyu nekuzorodza mhepo yese alhamdulillah because hapana chanhu chakanaka ipapa nezvinhu zvizazviri izvozvo ndinotenda alhamdulillah after 7 days mudzoke pano tinzoti murume wako amira uya kwauri asi hanzi ndiva kuripwa ndikumuuraya kwakavakaita hanzi wakamuuraya wakamudhodza mapolo saka iye ari kuti inini zvaakandidhodza mapolo ndoda kuripa mombe ndo zviri kudiwa nehama dzake ngozi dzasangana neiye kumusha memurume wako dzatu saka iwe unoita sewakuripa mhoso dzevarisi saka iwe ndonogara pasi nevedzinza rekwako mowirirana dare 7 days kudzoka kumushonga ozotora umwe mushonga tinzoti tinososesebos wamutsirwa nevedzinza rekwake anditiwairira imi vanhu vekumajosefa munorwira propati yeng'ombe amen sekunishwa munyepi izvi mazina angu aya ari kupera anotopora zuva nezuva anongodoneka achingotopora anodhonzwa sei nokona ndisina nokona vasina ari kupera saka pauri kugara kupi mabvuku nani kugara nevana vangu kumabvuku ndotoroja saka se next time pamunouya mudzoke nemumwe mwana mune vana vakura zvakaita sei nevashanu mukura akakura sei vatatu vakaroorwa vaviri havasati vari kupi vari kumba ya pamunouya muine vana venyu tawirirana totenda pasina vana venyu hatisi kuita dare iroro totenda hatida zvokuramba tichitsanangurira vanhu kuti zvisabuda mudare zvizaziita sei pamunouya nevana venyu pamunouya after 7 days muine vana venyu vazvinzwire vega vakozomugozisa musoro pamwe chete handitika yes totenda tatenda saka ezvezvi manzi china sekune mushonga ndandindogesa nawo nebute renge reundu muchiita sei kwe7 days muchiita sei handimukona tisati tida hama dzenyu anichitukirira mhepo yacho toda kuti hama dzenyu dziripo dzichizokufungidzai kuti mageza maita so mati saka ndati pamunodzoka after 7 days muchiuya uyai nevana venyu mumwe chete kana vaviri kana vese vazvinzwire izvi kuitira mangwana handitika tatenda For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.